pakutambira mwana wavo pakunetsana kwatainge taita. Akamhangarirwa wacho haana kuuya mudare, saka dare rakati modzoka musi wa 24 mwezi wechitema. Haana kuuya futi pacho, saka tikachupa. Imimi mudziva wenyayo arikumba anzi ari pamba haana kubva, ivo vada kuti abve pamba. imimi zvokuti abve pamba izvo hazvotopera kukoti. Nyaya iri kukoti kwangu iye akaripota achiti ndakadzingwa ndikatakurwa nehama dzemurume vakanondirasa musango nevana. Zvinova zvanga zvisiri izvo zvanga zvaitika. Koti ikamuti ichi ukoti yakangoti ngavabhadhare mafaini vabhodzi akati kwai vakandirova imimi vana tete kwaiye kuti imimi mamudzimai mauro kaende kumusha kwake. Koti yakati kuti uku ndakanzi inofanira kutanga yasvikumundokondokwai tanga itwa mama saka zvainoita manyaya yenyu ndazindekechingani kuwe wechipiri. Imimi toda kuti titaure nawo as it is. Yes. Imimi muri kuti murida kubatsirwa nedare kuti vatezvara venyu vagamuchire mwana wavo. For no reason, basa rinongoti imimi bvumai kugamuchira mwana wenyu. Saka ndibvunza kuti iodha yekoteri kana kuti iodha yei kuti mutore mukadzi muendese kumusha kwani. Nawe yanga taita kuvabatsira zvokuti pamusoro pedare. Nawe yanga iripo ndeyekuti inini mudzimai uyu airamba kuchengeta nevabereki vangu. Aramba kuchengeta nevabereki vangu, vabereki vangu vakatanga kurwara. Achiramba kuvapepa kusvika inini ndafunga kuti zviri nani nditsvage umwe mudzimai achachengeta nevabereki. chimira ipapo mwanangu. Mukadzi ane vana vangani? Ndine vana 5 nayo. Saka muri kuona yakanzi idzoke kupi? Zvakuita manje imimika haisi nyaya yekuti ndauya kuzomhangana ndinotatedza vatambire mwana wangu. Imimi nyaya yenyu ndeyekuti ine handiyani mudzimai. Handimanzwisa chishoreka ichi chakazara ine handiyani chi. Then yechitonga kudare tonga yakati nokuti vakati da kumboti vaende kupi. Zviratambira sei? Pamusoro ipapo. Nda kunzwa kuti vane munda here nemukadzi uyu. Vari pamunda vari pai. Patigere tiri pamusha wemhuri. Musha wemhuri ndibaba vangu inini nyakushanda. Saka nawo baba havachisipo. Ndiani aripo? Tina mukoma, vana mukoma vaviri neni tiri vatatu tisi vakomana tiri. Ari kushedzwa pamusha uyu ndiye. Hapana parinozi. Richiri rababa. Uchiri kuyoka dzimwe dzacho. Ndandiri kuti mabharani. Tiri tose. Nyaya iri kuda kuti mupurisa aite kuti baba vemu atezvara mukomana. Kwese kamuda kutsvaga kumunda ka. Basa risiriko. Ava vanofana kumhangana vachiti handiyani mudzimai. Baba vemu handimanzwise asi mudzimai ari mumusha bani mavo. Then imimi dare mozopinda kwamapinda ukanaaaa pachia. Ava vachati mukadzi nekuda kwokuti vana kumwe mukadzi. Yes. Akatadza kuchengeta. Pamusoro atitandiri kuti mbombere sekretary tandiri kuti tiri kuda atezvara vari kutaura mukomana nemudzimai wake mudare ndokuti dare rive nechekutaura. Very good. Tazviona. Chokwadi. Apesa zvako kutsanangura. Aiwa vari kumashure uko katakamboititaurei last time saka taane vision nayo. Pamusoro pedare. Ini chakasaka kuti nditi inini tiende tinotaura kwana atezvara kwaive kwekuti mukadzi ndanga ndisingachadi panguva yacho. Kwaive nhau yekuti mukadzi wangu uyu achitandura kuzviuraya mumusha vana tezvara vaiti akafa imomo unoviga wega isati uye. Saka vadero inini ndakamutakura kekutanga ndikati uyu anoda kuzviuraya paari panoratidza kuti pane mhepo iripo. Ngatibetseranei kuti chiri kuitika paari chii. Ndobva ndamutakura ndobva ndaenda kumunyai. Ndaenda kumunyai ndamusiya ikoko. Takangoita ndakati 2 weeks dzatakawirirana. Hadzina kukwana 2 weeks. Akangoita mazuva matatu. Haana kukwana mazuva matatu, kukwana 2 weeks. Mukadzi uyu akabva adzoka. Ndopa adzoka tikati ko imadzoka nhau dzatakaendera kuti munogadzirisa kune zvamakafambawo mukaonawo here kuti chiri kuitika pauri chii. Zvikandanzi nababa ini ndidzoke ari kundida achanditsvaga. Anenge apesana nezvandaramba. Imeme bamnini dare rakasununguka kubatsirai. Munobatsirwa nedare
asi dare rinoda kutanga ranzwa mativi ose. Regai nditi dare remadzisha aripo pakuparadza, riripo pakuumba. Kana raona zvinhu zviri necessary, munobatsirwa nenjere kuti nawo yenyu zvayakadai ngaichidai. Saka nawo dare rine riri kukumikidza mupurisa kuti aende anoita kuti baba ava nemudzimai wenyu vauya kudai. Nyaya iyi ipatsanurwe zvakafanira. Mudzimai nani? Nababa naatezvara. Dare rino pari zvino hatigone kuti avo ngavatambire mwana wavo chete. Tezvara nemudzimai. Kana kuti mudzimai wenyu ngaasaenda kupi uku. Dare roda kutanga ranzwa nhau yacho zvizere. Ranzwa nhau yacho zvizere roona kuti ringakubatsirai sei. Apa chinoda mushongerana nasi. Pamusoro pedare. Zvinonetsa kuti ndichiziva nekuti inini zvaitika izvozvo ndakabva ndabva pamba. Ndichakwanisa kuti ndikubvunzira mukuru wangu. Kuti tione madaidzira natezvara. Kana kusunga munhu anditi nekukumbirwa nedare kuti mukukumbirwa kuti muuye muzozonyaya yemwana wenyu nemukocha wani. Handibvunzise. Saka ipo ndinotsvaka zvinokuisa pasafe side. Bosi mekora kuti muda kupurumuka bhati muchipara hombe kuna natezvara. Kuvakumbira ndikumbira muuye muzvisane nemukocha wenyu pamusoro pemwana wani. Wenyu nokuvasunga kuti muri kudare muri nemukocha. Vati tauya aridi. Arafamba kwatiri here samaza ndibvunza kuti inini nemukadzi wenyu zvakamira sei. Pamusoro pedare. Ivo pfumaiwo ndakavapa mukadzi wendakamuroora. Ndakachajwa ngombe 6 ndikaendesa ngombe 5. Yechi6 yandakaendesa ndakabva taitiende parusambo. Ndodza ndakavapa mukadzi. Aiwa pane zvazvinoita manje zvinodaiwa naivo tezva. Varipo because mimi munogona kutaura ivo kuti hapana mombe dzamukati. Pamwe munongoziva mwanangu ndichidoko. Saka zvitaurwa nedare zvokunzi izvo tezvara neuyu mudzimai vauye mudare. Unase kuti zvinotiita kachuta. Bamne. Zvemudare ndezvoutapa pabuda shoko remukadzi kapa. Handiti isusu tiri vakadziwo. Zvinongowanikwa vakadzi vese vari ukoti ndakutozviuraya wanitorera masaka iyoyo matukano hatine. Ndinotora bhuru renyu makumutaura nawo. Aiwa nyaya iripo apa chete ndeyekuti ava vachati mukadzi saka ava kana vasade mukadzi avarambidzwe kuramba vaine mukadzi. Saka panoda kuchedziwa tezva vauye pano vati mwana wenyu ari kuramba. Ava votobvisa ngi yekuramba gupuro chete izvo zvimwe zvozouya mashure zvazvinyora kuti tezvara nemudzimai wake kuno tozoita navo baba moya musi wa 7 unoya musi wa 7 tezvara vanenge vachiuyawo